hapana chadi chabuda kochi zvinhu zvacho zvinongotsikwa tsikwa. Hatigone kuti tinoda chakati chemunhu akafa ane 25 years ane kadhi here munhu iye. Chinoitika kuchechi iyo ndechekuti mutenderi wavo akaita seanogara kana kuti seanomboita sezvaazvaita sisi wangu izvi 25 years wakafa. So vaibvunza makadhi, handiti tipei makadhi ake, but kumashure handiti manzwa kuti vaitobhadhara zvese zvibhadharwa, asi vanokundikana. Saka zvavanozoita vanoti kana tapinda mumatambudziko saizvozvi tikuti toda kuti mutiitire chekuti vanobva vati haisisiri nhengo yaani yedu, vobva vatosiya zvakadini zvakadaro. Munobvisa vanhu vanga vachida kuti cheche ikure, vanoenda vachisvotoka vachienda. Ndingada kubvunza kuti zvinhu zvese zvavaibvunza izvi mufi akashayika gore ripi? Mufi akashayika 2000. Saka paidiwa kuramba pachishandwa here rutsigiro rwesorwo iye munhu akafa? Ipapo ndo zvavanototaura kuti dai vachiramba vachidini vachingoshanda, asi ipapo aifanira kuzoshanda ndiani pa 25 years dzese? Vanenge vachiti hama dzemunhu afa kana musati maita zvinofanira kunge zvichiitwa munofanira kunge muchidini muchimutsigirira, but iye anenge asitoriko ka anotsigira ko hama dzemunhu dziri kunzi dzaifanira kutsigira munhu uyu, ko kana dzinewo zvitendero zvadzo zvisiri chitendero ichi vaida kuti paitwe sei? Hapana, vanobva varamba, ndo zvavanotoita izvo, vanobva vatongokusiya izvo. Ndiri kuda kukupai vanhu vatataura navo, hama neshamwari dzatataura nadzo pachiitiko chatiinacho muzuva ranhasi. Asi chiregai nditange ndataura kuti nhasi uno tiri kwaRusape, mubhuku raSabhuku Masvosva, mudunhu raChief Makoni, apo vanasikana nevanakomana vaMaria Masvosva uyo akasoshayika mushure memakore 25 apfuura 25 years back, kureva kuti akashayika muna 2000, varangarira nhasi uno kuti handei tindoisira amai vedu dombo. Muchiitiko chashamisa vanhu vakawanda kwazvo. Ndingangoda kuti muzive kuti vamwe vevana ava vaita chinhu chinoshamisa chakadai uye chinofadza zvakadai havatozivi chiso chaamai vavo, nokuti vakashayika vachiri vadiki, vakarerwa nemukuru wavo mumba sisi mumba imomo. Asiwo zvese zvatinoziva kuti pose panoitika chakanaka hapashayikwi chakashata. Pazomboitika chimwe chinhu chashamisa vanhu vakawanda, apo mukuru wekereke yaipindwa nemushakabvu aramba kuuya kuzokomborera nekuita semoni yekufambisa basa iri. Sezvatinoziva kuti pose panoitika rufu kana kuti manyaradzo panozodiwa mufundisi anouya kuzokomborera chiitiko ichi. Izvo zvashamisa vanhu vakawanda, pachizoya mufundisi veimwe zvesvondo yeAnglican kuzofambisa basa iri. Varidzi vemushakabvu varamba vachiti vaida mari. Tabvunza vatataura navo isusu vataura kuti mari yaidiwa apa ndeinobviswa nevapenyu mukufambisa basa. Hanzi yaifana kunga ine vaitobvisa kubva pakashaya munhu uyu kusvika nhasi uno makore 25 ichingobviswa. Saka regai titange tanzwa sekuru hanzvadzi yemushakabvu vachitsanangura muchiitiko ichi, tozodzoka kune vachatiudza nhau yamufundisi varamba ava kuuya kuzokomborera chiitiko ichi, pamwe chete nevamwe vachataura ipapo. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Chireva kuti kana washuwa nyaya yehobvu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Apa ndiri kutaura nani? Na Maizinzombe kuwedza kwaRuswa. Maizinzombe kuwedza kwaRuswa. Maizinzombe tipei tinzwe, tiri pachiitiko cha amai Maria Masvosva, handiti? Vachivakirwa rinda iri riri panapa, but tirunzwa kuti pamboita machallenges ekuuya kwamufundisi vaifanira kunga vachiuya vacho kuzoita basa racho. Chii chakaitika, mungatipa in short kuti chii chakaitika uye chii chakakonzera kuti vasauya, kuti pazoye vamwe, tunzwa kuti pazoya veAnglican? Chinoitika kuchechi iyo ndechekuti
mutenderi wavo akaita seanogara kana kuti seanomboita sezvazvaita sisi wangu izvi 25 years wakafa. So vaibvunza makadhi handiti tipei makadhi ake, but kumashure handiti manzwa kuti vaitobhadhara zvese zvibhadharwa, asi vanokundikana. Saka zvavanozoita vanoti kana tapinda mumatambudziko saizvozvi tikuti toda kuti mutiitire chekuti vanobva vati haisisiri nhengo yaani yedu, vobva vatosiya zvakadini zvakadaro. Saka zvazoitika tazoti kumanheru kumapasti 8 to 9 ndopandazofunga ndina vamwe vandonamata navo vari kunoko, ndobva ndaona kuti ndikabata mai vavo vanogara nechekwamagorosuko ndochechiwadheni pane Rwande pachechi yeAnglican CPCA. Ndavabata mai vavo vanditi mai zvamaita izvi muri kuona here kuti tiite kumusa mufundisi. Ndikati aiwa it's okay, munozviziva wani mutemo kuti mafundisi takatorwa kunzi hakuna munhu anoraswa, hakuna munhu anotonga munhu, anotonga ndiMwari. Saka kana munhu akafa kunyange dai asinganamati chechi akadaidzwa kunzi yati muzotivigirawo kana kutinamatira murwere wedu, tinotenderwa kuzviita izvozvo kuchechi kwedu kwatonamata isusu kuAnglican CPCA. Saka ndozvatazoita kuti tizotora mufundisi uyu, taona kuti izvi zvatodhakwa izvi. Right, vanga vachidhimanda chinyi chava vachiti tinoda kuti chiiswe apa kuti tiite basa? Vanoda makadhi vozoya rutsigiro hamene zvinhu zvavanobhadhara ndo zvavanotarisa mumarejista avo. Ndingada kubvunza kuti zvinhu zvese zvavaibvunza izvi mufi akashayika gore ripi? Mufi akashayika 2000. Saka paidiwa kuramba pachishandwa here rutsigiro rwese urwu iye munhu akafa? Ipapo ndo zvavanototaura kuti dai vachiramba vachidini vachingoshanda, asi ipapo aifana uzoshanda ndiani pa 25 years dzese? Vanenge vachiti hama dzemunhu afa kana musati maita zvinofanira kunge zvichiitwa munofanira kunge muchidini muchimutsigirira, but iye anenge asitoriko ka anotsigira ko hama dzemunhu dziri kunzi dzaifanira kutsigira munhu uyu, ko kana dzinewo zvitendero zvadzo zvisiri chitendero ichi vaida kuti paitwe sei? Hapana, vanobva varamba ndozvavanotoita izvo, vanobva vatongokusiya izvo zvaita izvozvi havatozombouye, vanobva vati isusu hatichabati nemi. Okay, handeipa kuti pakaradzikwa mufi ndivo here vakaita basa rekuviga mufi sechechi yavo? Ndivo vakauya vakaviga mufi wavo. Saka ndakunetseka nawo kuti kana variwo vakaviga mufi wavo vatadza nengozo yakuita basa kupedzisa, ndoti kwakupedzisa basa kako. Vakagara ndo zvavari, vanotongoti munhu kana akanga atongoita sezvozvo sekuti atongoshayikwa chete, ivo vanenge vatocheka kureva kuti vatotonga kuti zvatodini zvatopera, hatichatombopindi nezvazvo, zvapera, hatichatoverengi kuti tatine nhengo yedu. Zvasiyana nezvatinoita isusu maAnglican, tikangodaidzwa chero pakaita sei chero watisingaziye watisina kumbonamata naye sezvazvaita panapa tatisina kumbonamata nawo handiti, asi tinongotenderwa. Vafundisi vedu vakakurudzirwa kunzi musasiye vanhu vachitambudzika nekuti vashaya mufundisi. Saka pazoya mufundisi ani? Pauya anonzi Reverend Nyandiya. Vanogara kupi? Pane Rwande paSt Michael. Okay, ngatimbopai chipo chekuombera kuna mufundisi apa. Haleluya. Sembera ipadhuze tisi. Ndoda kutsigira zvangachitaurwa nasekuru vangu Changamire vataura zvinhu zvakanaka, vaparidza shoko rakanaka, nekuti Chikristu Mwari akati tinofanira kuda vanhu vose. Saka kana tarasa vanhu nekuti havasisipo, hachisi Chikristu ichocho. Nekuti chinhu chandinonzwisisawo ini ndiri muKristu, ndinonzwisisa kuti panenge pakaungana vanhu ndo pane mukana wokuparidza evhangeri. Saka kana taramba kuti hatisi kuda kuita basa pakaungana vanhu hapana kuparidzwa kwevhangeri. Saka Changamire zvavataura zvinhu zvavasimbisa kuti mafundisi vanofanira kurarama zvinoda Mwari, kufambisa evhangeri kuti vanhu vazive Mwari, nekuti hapasi pese paunokwanisa kuparidza Mwari, asi unokwanisa kuparidza Mwari bedzi kana panhu pakaungana vanhu. Saka zvatibatsira izvozvo kuti tiri sevanhu pakaungana vanhu tinofanira kuita basa rekuita kuti umambo hwaMwari hurambe huchiinda, to spread the gospel. Saka tinospreada sei the gospel kana tichiti vamwe vanhu kana tanzi tidaniwe basa toti hatidi kuita basa, hapasina way yekuspreada the gospel. Saka pachitiko ichi chamai vedu Mai Maria Masvosva tadzidza nekuvhurika maziso, kuzobva apa zvichiendera mberi ndofunga vanhu vemuno mudunhu vaziva kuti mangwana tinofanira kuita sei. Mazvita ndinongofarawo zvangu kuti zvandanga zvishuwo zvemwoyo wangu zvazadziswa, zvese zvandaichemera kuti zviitike pana mai vangu nhasi ndazvizadzisa nevana vamai vangu. Saka ndo zvinhu zvandongoda kutenda kuti nawo ndakubva pano ndiri kusiya mai vangu akarara apa, ndiri kuita sokuti ndavaviga nhasi.
ndoda kumbobvunza pane zvandambonzwa ka. Ndianzwa sekuti mama wenyu vakashayika muchiri mudiki. Mama muine makore mangani? Ndiri mwana mudiki aisi 10 less than 7-8 years. Zvokutoti face yamai mama musingaizivi? ndaitozivira pamapikicha. Wow. Nepana mama ndo vataitoti ndo mama ivava vakafanana namai. Ndo vakatofanana na mama, ndo vataitoti ndo mama. Varikurumidza kudai kuti ndo vataitoti mama ivava. Api avo vane ndo vataitoti mama ivava. Zvese zvichemo taitongoisa kuna mama ivava. Zvakazongochinjawo suddenly 2 minutes kunzi aiwa asi ndivo ivava. Imbondiudza iti chii chakakupushai kuti muti ngatigadzirei mama? Mweya chaivo unongokusunda wega kungonzwa kuti inini mai vangu handina kumbovaitira something, handina kana gumbezi kana switi randakambovatengerawo kana chimwe chete handina. Saka mweya unongokusunda wega kuti dai ndangoitirawo zvimwewo zvakangodaiwo kuna mai vangu ndichingoonawo vamwe vachiita. Right. Asi chimwe chandoda kukuudzai manje ndechekuti ndaona mauchirirwa. Bhaibheri kuna Genesis rinoti kana ukaitawo chakanaka ungafariri. Unofara handiti? Zvinofadza. Right. Chiregai kugumira ipapa. Handimati ava ndivo mai. Saka zivai kuti mai vadini? Varipo? Handiti? Vanasekuru vadini? Variko. Zvamaifana ungoita mai variko. Pfurirai mberi muchidini. Nokuti ipapa pamadenha denga. Handiti maona? So, mwadenha denga munaona kuti munogona futi kuzokumbira zvimwe zvinhu iye Mwari akaunza zvongoblokwa padiki diki. Pameno system yaMwari zvaingori so. System yaMwari zvaingori so. Munoona kuti unonda kotokonya zvobva zvavhurika zvongozovharirwa padiki zviri padhuze newe wozodzoka kuna Mwari. Zvinhu zvangu Mwari oti ndakaunza. Yeti apa pane pamwe futi padiki diki. Ani muruzona pazvakangona. Saka pfurirai mberi muchiramba muchida mai venyu nana sekuru muchingoita zvichiramba zvirambe zvichiflowa. Asi kutaura chokwadi vachaona nyaya yenyu pamedia vachadzidza nokuti maita zvinhu zvino ma leader by example. Madzidzisa vanhu nesu tatotora manotsi. Ino hangu baba vangu havana kushaya kare tiri kutogadzirirawo next year kuti titotedzerawo zvamadini zvamatoita izvi. Chinhu chakanaka chaizvo chamaita. Mwari akukomborerei. Handizivi mama vangada kutaura something. Mama. Nini ndinotenda nechitiko chaitika pana papa. Nekuti ava varera apa nditete wangu. Saka chikuru chandinotenda vana vavo. Ndo zvinotiratidza kuti kubereka kwakanaka. Vatiitira zvinhu zvatanga tisingatarisire kuti vanogona kuzviita. Sekuberekwa nekuzosiiwa kwawakanga waitwa natete wangu ari mumusha mavo. Handaitarisira kuti vaizodzoka zvene mwoyo yavo wokuberekwa kuti vakwanise kugadzirira tete wangu musha wakadai. Vecheche havo ndo vasingazive kuti chinamato hautonge iwewe. Chinamato ndechaMwari. Munhu haaraswi nekuti adai. Munhu munoramba muinaye. Zvavaita chitendero chakaviga tete wangu. Neno ndanzwa kubatikana kuti varamwa here, varemerwa nei kupedzisa basa nekuti apa ndopange pari pekupedzisa. Asi vazviramwa. Tozotenda hedu kune vazosimudzira nekuti hanzi kunonzi kuita sei kufa kwemufundisi kwemujoni kamba haivharwi. Ndo zvaitika apa. Nekuti zvazosimudzirwa hawo nevamwe vane rudo rwaMwari wakapfekwa nerudo rwaMwari. Ndo vapedzisa basa ratete wangu. Naizvozvo ndinotenda. Ndinozvitenda. Aiwa mazvita tinotenda. Ava ndiani? Karara. Ini ndoitwa Monica Masvosva. Ava nditete venyu? Yava nditete hanzvadzi yababa vangu. Ndoda ngotenda zvataitirwa newana wedu. Uye varipo vese varipo 5 wakadai. Aiwa zvavatoitira ka hatigoni kutsanangura. Tatongoda ngovatenda. Mazvita. Iwo mambo. Pano ndepe umambo paishe Masvosva. Ndiri mwana wa mambo Masvosva. Mazvita. Pamusoro muzuva ranhasi tatine urongwa hwekuiswa kwedombo rehanzvadzi yangu Maria Masvosva
raaisirwa nevana vake. Vana vake ndo vaita basa rese iri. Vakatikumbira kuti tiri kukumbirawo kuti tishongedzewo mai wedu sezviri kuitawo vamwe, tigone kuvaisirawo dombo. Saka tikati aiwa, kana makadaro vazukuru, isusu hatingakuomeserei, kuti aiwa isi muno hatisati tatanga kuisa edu, tombomirira tigoita zvedu tozoisa zvenyu. Takati aiwa, matotitangira, takutokubvumirai kuti muite saizvozvi, muisire mai wenyu. Saka ndo basa ranhasi ramaona rataswera tiinaro muzuva ranhasi rekuiswa kwegwara. Rakaiswa nezviro dombo iri, nhasi rapembererwa rikakomborerwa nemupristi. Saka iye zvinezvi taswera tiri pano tichipa umbowo, hama dzacho dzichitaurawo zvakanga vichiita mufi nemararamiro aakaita kusvikira pazuva ranhasi raazoisirwa dombo. Saka tanzwa kupara isu veukama pane zvese zvataita nebasa raitwa nevazukuru vedu iri. Saka tinotenda zvikuru nekukutyawo kwatazoitwa nevemumisha, vauya vese vachionawo zvaitwa izvi, kureva kuti zvafadzawo mudunhu rinei izvozvi zvaitwa izvi. Isu tatofara nazvo, tavhurirwa nzira yekuti tigokwanisa kuitawo makuva ese ari panaya ehama dzedu, kuti tigone kuitawo sezvaaita. Iye ndiye achatungamirira vamwe vese ava, kuti chiitirwa ivo zvandaitwa nevana vangu. Saka zvakutiitira nyore kuenda mberi kwesoko. Tinotenda zvikuru nebasa iri. Vanga vasati waonawo ndo rinda racho iri, ndo mashongedzerwa araitwa iri. Tinotenda. Tionane Mwari achida, tionane Mwari achida, tionane Mwari achida, tionane Mwari achida. Ko anorapa, mashoko anotsiura, mashoko anobatsira, mashoko anobatanidza, anoita kuti tirambe tichingova zvakare nemufungo wekuti tiri kumboitei. Ini chakanyanyisa kubata kwai munhu wese ngaangodiwa, zvisinei nekuti pakutanga tambotaura pamusoro pemufananidzo weimba chaiwo, kuti imba inenge ine huswa, haisi imba yeuswa chete inongonzi huswa yotopera. Imba inouya nezvakasiyana siyana. Saka munhu wese ngaangodiwa. Tiri pakati pedu ngatingodana naye, nekuti ndiwo ukama hwatakagadzirirwa nemhuri yekwaMasvosa, ndiwo ukama hwatakagadzirirwa naiye Mwari pakutanga. Saka tinotenda nerudo irworwo ruri pakati pedu, tinotenda nekudanana kuri pakati pedu. Ngatipfuurire mberi nemweya mumwe chete iwowo. Iko zvinota kuenda pavana vemunhu. Chatanga na Pau. Chatanga na Mai Alan. Ndiyazodana nesi. Maria ere yangu wanonidana, ndomirana neko, ndomirana kujenga ndi Mai Maria Msande. Wanonidana, ndomirana neko, ndomirana Jesu. Ona nzira ingani pamusoro sekuru vangu Mvini, Vabonga, Chiwa, vana mai vangu, vana Maswanda, vana Masigwede, vana Mbuya, vana Tete, vana sekuru vangu, varume vedu, nevamwe vose vabva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ndoda kukwaisai muzita raJesu nchiti amen. Inini ndini Pawo wacho, ndini dangwe raMaria. Zvinondibata asi ndati ndikumbira Mwari ndisachema.
nekuti vana ndikachema inini vana vanozochema. Ndakava nerombo rakanaka rekuti mai vangu ndaivaziva. Ndakava nerombo rakanaka rekuti mai vangu ndaivaziva chero ndaive mudiki, asi ndaiziva zvaida mai vangu. Mai vangu vaive musikana anogeza. Ndiri kurangarira pandakanga ndati samukei vaindiudza kuti geza, vakabva vandidzisa unogeza sei. Ndosaka muchiona takanaka kudai nekuti pano panogeza. Mai vangu vakandidzisa kupfeka kuti munhu womusikana unopfeka sei. Vakanga vachiita sematwins nababa nekuti vanhu vaida zvinhu zvakanaka, vanhu vaive smart. Takakura mumba muri smart, mune vanhu vari smart. Asi chinhu chandakafarira takadziswa kuda Mwari. Takadziswa mapisarema. Ndiri kurangarira mai nababa vakandidzisa mapisarema 23. Ndosaka muchiona takanyora Jehovha mufudzi wangu. Saka kunyange mai nababa vasiri vese, vanin'ina vangu ndinavo tichikura aingove Jehovha mufudzi wangu. Hakuna chimwe chinhu chandakadzidziswa kunze kuziva Mwari. Ndinonzwa kudada naMwari wandinonamata. Ndinonamata takakurira kuRoma, asi ndazowanikwa ndikawanikwa muBaptist. Saka ndinonzwa kudada naMwari wandakaziva nekuti kana dai ndakanga ndisina kuziva Mwari, pamwe ndingade ndiri sisi benzi. Munoziva kuti ukaita dangwe benzi unorasa vamwe vana vesa. Ndinovada ava kwese munhu, hapana munhu asingazivi kuSouth Africa kumusha kwedu kuzhombe pasi vanhu vaziva kuti ndinovada, ndinovaprotecta, ndinovada vanin'ina vangu. Mwari vakatiitira zvakanaka, mufunge vakatichengeta tese tiri 5 tiri vapenyu. Pana anonditevera konza asi panapa. Mola ari pano, Lawrence Tirutsva abva auya ari panapa. Saka takakura takadaro. Zvanga zvichitaurwa kuti vakachata mai vangu ndizvozvo, asi ndiri mudiki kudaro ndiri mwana ndakabva ndapuwa chipo. Baba namai vakandipa mwana uyu ane 2 years. Vakanditi ndo first born yako. Saka ndakadzidzawo kuita mai ndiri mwana. Vakatevera. Takangokura takada tinokavhana isusu. Tinokavhana, tinomborwira mukaka wamai vedu torwa chaizvo. Asi rudo panonzi pamusha perudo rwatakadzidziswa nevabereki vedu. Saka ndinoda kutendai Ishe Mashosha, ndoda kutendai zvikuru vana sekuru vedu nekutitendera kuti tiite basa mukati memusha wenyu. Baropafadzo yenyu amakatipa nana mai vedu kutitendera kuti tiite basa mukati memusha wenyu. Ndo mavambo ezvakawanda zvichauya. Takakura tiri nhiyo, asi minamato yenyu zvichida ndo yaita kuti tizosvika panapa. Saka ndoda kutendai vana sekuru vangu, ndoda kutendai vana mai, ndoda kutendai vanhu vese mauya panapa kuti muzotibatsira kuita basa rakadai. Pamusoro pazvo ndoda kutenda Capitec Bank yedu. Kumba kwedu takapiwa Capitec, tine benki. Tine benki redu, benki charo kana chiti benki, tine benki. Munofunga munozvinzisa. Saka ndoda kutenda mufana wangu, ndoda kumutenda zvinobva pasi pemoyo wangu. Sezvigumwe 5 hatina kusika takafanana. Ndingaita mukuru asi pane pandinoita mudiki. Asi ndoda kutenda mweya wekupanana nzvimbo kuti urambe wakatipfeka, tirambe tichiita. Ndofunga pana tete vataura vakati pane humwe urongwa futi huri mberi. Tisaneta mamunhu, tinoramba tichiita takabatana tichikudzana, tine kuzvininipisa. Tanzwa tese kuti mai vedu vanga vakanyarara. Isusu kuchangamuka takakutora kuna baba. Aiwa baba vedu vanga vari zvatiri izvozvi ndo zvamunoona. Saka ndoda kutenda mamoyo, ndoda kutenda bamunini vangu vari pano vakamirirawo murume wangu. Bamunini munyando kumbira musimuke. Ndoda kutenda bamunini vangu. Ndiye murume wamoni uyu. Ini wangu murume haana kuya panapa, murume warudo haana kuya panapa. Konsi hapo panapa. Ndoda kutenda kunyange nehanzvadzi mukomana takapiwa 1. Ndoda kuitendawo hanzvadzi yangu. Tine futi hanzvadzi. Tine nemunin'ina aya matwins aya mai panashi ndokundosunga. Mwari vakazovharisa vakatiropafadza futi nematwins aya. Ndo mafirst born awu. Saka takakura takadaro takadaro. Akamapiwawo vari vadikiwo. Saka ndimunoona takarerana. Asi chatinoda Mwari vakatiitira zvakanaka, munongotionawo. Mwari vakatiitira zvakanaka. Saka ndichapawo mai paida votaura.
ameno baba vatoti ndataurira vese. Baba Thomas Lawrence kana pane zvaunoda kutaurawo. Ndino pamusoro vanamai vanasekuru kwamasosha. Ngati pamusoro vanamai vangu vakandibereka vanhu kwamasosha vanasekuru vese vari pano vakaungana. Ini ndinotenda chete kukutendai vanhu, kunyanya vanhu kwamasosha vanova ndo vanditambidza kuti uyai muite chinhu chamauya kuzoda kuti muite chekuisira mai venyu dombo, vakatipa mvumo. Ndo chandonyanya kutenda chikuru, kupuwa mvumo vakatitendera kuti tinge tichiita chitiko chakafanana nechino chiri panapa nhasi. Saka naizvozvo ndinova ndinongokutendai. Pakupedzisira mai Maria vakazvara vana 5 asi tave mhuri yakura. Tave mhuri yakura. Ndine vana 5, ndine 4 boys. Umwe wacho mukomana ndiye muri kuona ari panapa apiwa basa rekuti aite MC. Ndine 4 boys dzangu nemusikana 1. Moli ane vana vake 2, Rudo ane vana vake 3, Lawrence ane mwana wake 1, Konsa ane vana vake 4. Saka ndimuri kuona kuti tatove mhuri yakakura kudaro. Saka Maria na Thomas vakatiitira basa guru. Tinokutendai mese. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tenda nespeech yakanaka kudai. Tichaenda pahanzva dzemunhu sekuru Jeff, sekuru baba Jeff. Pamusoroi vanhu vese mauya pano. Pamusoroi vana mbuya, vana tete, hanzvadzi, vazukuru, shamwari dzese dziri pano dzatinowirirana nadzo. Chekutanga ndinotenda mai Nyorwa waimba urwu Nyorwa ndaifarira chaizvo ndichiri kuRoma. Handizivi kuti wazviziva here kuti Nyorwa ndaita. Ndiri kutenda zvikuru panguva ine yandasimuka pamberi penyu ano. Tichitaura masikati ano nenhau yemusikana weMaria ari kutaurwa. Nhoroondo yake ndinoona yareba chaizvo kune vataura vakawanda vari kutaura vachikupurirana chinhu chimwe chete chezvaitwa naMaria. Chokwadi zviri kutaurwa izvi, Maria akanga ari musikana wokuti waiti dzimwe nguva kupusa kana kuti chii, kunyarara kwacho kwakanga kwakanyanya zvekuti kana deongo uchida kumurova so waitoguma wadi wamusiya. Aibva atozoita hunyoro humwe hwokuti unoshaya kuti kuzvinotoda kumuroverei. Achitaura newe unonzwa voice rake chete kuti hunyoro hune munhu ndohwerudo. Ini ndiri hanzvadzi yaMaria. Hanzvadzi dzangu dzakawanda dzese dzataurwa idzi. Vakanga vari vasikana tichifunda kuSt Rita uko. Ini ndiri munhu akanga ine hasha stereki zvekuti ticha chaye ndaitopindira muklasi kana ndanzwa kuti arohwa hanzvadzi yangu so. Asi ndaizodzorwa nematicha echirume, asi kana ari mamistress aya ndaipindira torova chaiko. Asi zvakanga zvisingareve kuti ihasha dzekuti ndaida hanzvadzi dzangu. Maria akakura tiri mumba umu zvedu, vari vana vasikana tiinawo kusvika zvazopera vakaroorwa vakaendawo kumisha yevarume wavo vakanogara. Tikazoenda inda mumataundi umu ndakusenza, iye akazouyawo akagarawo
ari asiyana nenhawe yekuzhomboko. Murume afa akagara akushanda ari kuHarare uku, ari kuTafara. Ndaitora nguva diki diki yekugara ndiri kumba kwangu. Ndikangofunga chete ndaibva ndaenda kuti ndonomuona. Kwakusina zvese zvemafoni. Waitofambira munhu kuti unoona upedze shungu dzekutaura naye. Ndaenda kuya uku tonokurukura hanzvadzi nhuna dzake otaura. Neno ndobva mwoyo wangu wasununguka ndodzokera hangu. Akazoti time yaakarwara Maria. Akarwara. Arwara indakazongonzi nababa uya kuno kwaseke. Kuno uku ndauya ndaamuno. Maria atokwi ku Parenyato. Kochizvanzi arwara ndatomisa kuhospital. Ndobva ndazoenda kuya uku masikati. Ndobva ndanoona ndakumbira kubaza ndobva ndanoona zvechokwadi Maria ari muhospital. Kochi zvikanzi zvandinetsa ndiri kungopera simba. Handichazivi kuti miri yangu iri kuda chii. Nditarise so kuti akaitwa seiko. Ndichimbofunga pfungwa dzimwe zvokuti asi pamwedzi nguva akavhiringidzwa here akarohwa kana kuti chii chakaitika. Zvikanzi hapana bhuti. Kutorwara kwandiri kutoita uku ndakutopera simba. Ndobva ndadzokera kumba. Mangwana acho kuseni ndichidzoka. Ndakasvika ndichiona Maria totaura tokurukura mushe tokurukura. Zvikanzi bhuti ndakunzwa zvakanaka. Wakunzwa mushe? Saka uri kuburiswa here? Zvikanzi handichazivi kuti ndingagone kuburiswa here nhasi, asi handifungi kuti vanondiburisa. Ndataiwa pakanaka ndabuda payamba ndaenda ndichifara ndichienda kumba. Remangwana ndichidzoka. Ndakadzoka so ndichisvika kutarisa Maria. Maria hachatauri. Ko zvachinja sei? Ndodaidza nesuya. Zvikanda nesuya vamasvosva. Isu zvirikutotishamisa. Musikana uyu akarutsa zvinhu zvegirini. Asi hatina kumboziva kuti zviri kubva kupi. Ndo patakangotanga kuona kuti munhu uyu hachisitomborirei. Ndobva ndabva paya pabva ndobva ndaenda kumba. Ndobva ndanotaura. Ipapo baba vangu havange vasina kuuya kuhospital. Ndobva ndanotaura ngati nyaya yendaona uku yatondigwiringidza musoro. Maria arwara futi. Zvikanzi nababa zvinotodii? Tonomutakura here tiende naye kumusha? Ndikati hatichinonzwai tiri tese mangwana toenda kuhospital. Tasvika kuya kuhospital kuya uku. Ndakazongoona ndakudaidzwa kunzi mboya kuno kuenda kuya uku. Tine urombo. Musikana uyu akazongotisiya hatina kuziva kuti chii chakazosimbira paari. Ndokuparara kwakaita Maria. Aparara kudaro takazoronga kuti zvakanaka baba, honai ndo nyaya yataitika. Hatichitorai mwana tidzike naye kumusha. Zvechokwadi takamutora Maria tikadzoka ndikauya naye kuno tikamuiga kuno kwamba. Ndokuparara kwakaita Maria. Amuri kunzwa ari kutaurwa uyu ane vana ava nhasi vaita zvinanhara izvi zvamuri kuona izvi. Right. Iyo inhoroondo ndaenda kutaurira iye kufa kwaMaria. Nezvese zvakazoitika. Tagara chitarisai mu 2000. Pane makore mangani? Right. Tagara vana vanga vari vana vadiki. Ndisingatombozive kuti andainga nchingoziva ndeuyu mukuru wacho. Vamwe ava vanga vari vana vadiki vasiyiwa vari uku vari kungotamburwa vachikura vakadaro. Right. Chitarisai muone zvinoitika manje panhau dzakafanana naizvodzi. Vana havana kumbouya kuti vauye pakazoparara mai. Hakuna vakagona kuvakurudzira sevana vasiyiwa vari vega ikoko kuti vazochema mai nesu zvakanaka. Zvapera izvi. Nhasi kana ndakatarisa izvi
ndakutoona Maria achifamba, ndikutomuona achifamba izvo kuti ndi Maria uyu, nekuti zvaitwa izvi hazvingoitwe nje nevanhu vasina kana kumborerwa namai vachiita nhuna dzavo, asi nhuna dzavo vadzitaridza nhasi pana. Vana ava vaita zvinhu zvandifadza, hazvina kundirwadza, zvandifadza nekuti waita chivimbiso chekuti mai wedu toda kuratidza kunyika kuti mai wedu dai vakakura vachitionawo tavaitira zvinopfuura izvi. Saka muri kuona dheko riri pana, zvese zviri pana izvi. Dzimwe nguva munoma hamusati matombozviona, handiti izvi ukazviona uri kufunga kuti pane muchato here, chiiko chiri kuitika, handiti? Asi ipfungwa dzaitwa nevana. Kazhinji da kuti muone mese muzive. Handi kazhinji zvinoitika mumisha iyi kuti vanhu vese nhuna kana shungu vanadzo dzekuitira vabereki vavo chii matomba sezvaako yezvinezvi, but hazvisi nyore. Ndochunhu chakaomesesa manje ichocho, asi chiri kupfeka kuvanhu nevana, kunyanya kuvazukuru, ndo vari kupfekwa nenhau idzi. Woitira kana kukuvhurira imimi musha wenyu zvimuvhurirwa nevazukuru. Sezvataitwa nhasi isusu vanhu vekumasosva, tawigiridzwa urombo hwedu. Hatichamboonekwa kunge varombo kana nyika nhasi, kana shiri dziri kukanikwa kuti pane iko apo, handiti? Dziri kutoshaya kuti zvaita sei. Iko kukanikwa kwadziri kuita shiri kukomborerwa kwevana. Vana ava vatokomborerwa ava. Zvinonzi kuromba ndo kuromba kwavaita uku. Varomba makomborero neupenyu hwakanaka. Munomu ndo guva rekutanga kuiswa chii? Dombo. Esa haana matomba, anongoone masimende amwe amatombo chete, handitika ede kungwaridzana. Asi iri nhasi ukaona zvaitwa uko, ndezvoungoti takurumidza kuzviita. Dai manga mese manga muri pano mazvionera zvanga zviri kuguva iro, zvanga zvakapfekedzwa guva iro. Muprista ati tobvisa here njira ikatongosiya hedu zvakadaro. Zvanga zvichitaridza kuti zvinofanirwa kungogara zvakadaro sezvazvakaitwa. Zvakanakawo pani kuvanhu ava munoona vanoshongedza, vanogona kushongedza chinhu cheita panika chiri kutobva kuna Mwari. Zvaranga rakashongedzwa guva iroro zvichitofadza kuti munhu wese anoti dai ndafa ndaitirwa izvi. Saka ndinozvitenda kuburikidza nevana ava zvavadii. Vanhu vekwamasosva ngatitarisei vana ava tigovatenda pane zvavadii. Ende ndinofunga zvavatiitira izvika izvi vatidenhera zvimwe zvinhu zvakawanda zvichaitika pamberi apo. Kana masimba ndine urombo nevana vekwamasosva vazhinji vasina kudii kuuya kuzatenda ceremony. Vasara vari mumagutomo havana zvavadii zvavaona. Dai vaona izvi vazhinji vaidzokera vachiti ndakunozviitawo. Saka ndinozvitenda. Muri kuona nhau idzi ezvoti ndeveziyanaka muri kutorwa, zvinhu zvese zvichaenda zvoonekwa nenyika. Umwe anga achiti kune chiko kuya kune chiko, vanhu vakadaro pane zvinobuda achati ndakagarireiki nge ndakaruza. Asi watoruza wapfuura pazvinhu zvidiki-diki, handitika zvaunofanirwa kunge uchizoitawo iwewe. Saka ndinotenda zvikuru vana vangu pane zvamaita. Mazvinzwa ka? Batanai. Kubatana kwenyu ndo zvirudo rwacho runokukomborera irworwo. Muchidzokera idi ndiri kupromisai, muchidzokera mukaramba makadai zvamaita izvozvizvi, hamumbotadzi kupupura zvinhu. Munonozvipupurira mega. Nekuti Maria atobvuma nhau yamaitai. Abvuma nhau yamaitai. Vapupurira Maria nekukura kwake nezvese ivava ndomuna matomukuriwo. Saka iyanzvadzi yangu yandaifara nayo, tichivirirana nayo, nanhasi ndinoti ndikazvifunga dzimwe nguva
ndinotadza kuzotaura nekuda kutofunga kuburisa misodzi. Kaburisa misodzi hapasina uri kuparadza makomborero zvakare. Saka hazvizonaki. Saka ndinokutendai vana. Ndinotenda mese mauya pano kuzotarisawo izvi. Nemiwo mese mazviona izvi. Ndinokutendai chaizvo. Chizvikopaiwo mugodii zvataurwa natete avo. Mugozviitawo kana muchinge kuzviita imari chete. Mukaona mumwe wenyu ati ndakuda kuzviita chibva mangoziva kuti munhu ashongwawo. Pane atomupfekedza pfungwa idzi akuda kuti tigadzirirwe zvinhu mumusha. Handitika mumbiridzei mumubate mubva mamunyatsomuti momutungamidza. Munoona zvinhu zvenyu, urema hwenyu hunofukidzwa. Saka ndinotenda vari kuita basa varoora uko. Ndinovatenda chaizvo mabasa vari kuita kuti vari kubikira vanhu vangu vachinzwa zviri pana. Nevakazoita basa iro nezuro tinokutendai. Ndatenda kune vanonamata. Inzwai nhawe iri panapa. Kune vanonzi vanonamata. Mazvinzwa? Vamwe tiri kumwandira kunamata kwatiri kuita. But mukatarisa kuti muprisi uya akapikira zvedu. Kuti ndiri kuda kudii? Kunamata. Kunamata uku kwatakanzi tiite. Hatina kunzi tinonamata tichisarudzana. Kana kuti tichiti machechi amwe isati ade. Isu ndisinogona. Mazvinzwa? Yes. Isu tichidzidziswa chaizvo zvakanzi nevhangeri. Kune vari kufira kumajeru. Muri kunzwa? Vasina hama. Munofanirwa kune vaprisi vanotofanirwa kuenda vachineiga chi? Vanhu ivavo kana aita izvi Mwari anodii? Anomutambidza zvipo zvake. Muprisi uyu ina handimbotauri nichinyenyeredza, ndo zvandakanakira. Ndikanga ndichitaura ndinoburisa kana chakaipa ndinochitaura. Ndo kuipa kwangu ikoko. Musikana wayanga ari muRoma. Handitika? Zvanga ari muRoma. Taedza kuti ndakati munin'ina France ndiwo unonamata paRoma. Tiri kuda kuti muzotitaurirawo veRoma kuti vauye vagozadzisa basa rei remusikana uyu. Tagara ndozobvunza zviri kufamba here. Meno zvavaiteurirana nevakuru vacho vekuRoma vacho nevavanoonamata navo. Kusvikira tasvika nezuro hapana chadii chabuda. Ko chii? Zvinhu zvacho zvinongotsikwa tsika. Hatigone kuti tinoda chakati chemunhu akafa ane 25 years. Ane kadhi here munhu iye? Ko zvaakaita mumashure umu hamuzvierengeri? Munomboziva kuti munobvisa vanhu vanga vachida kuti cheche ikure. Vanoenda vachisvotoka vachienda. Asi havasi kubviswa nemapristi. Munoziva mapristi aya habvise vanhu. Vane rudo, vakadzidziswa rudo. Ari kubvisa ndisu takatungamidzwa mberi kuti titungamirire vanhu tichiita izvi. Varambidzwa kuti Maria adii aitirwe zvinhu. Last minute tazotaura nemuprisi uyu Manheru. Kungotaura naye nguva diki zvikanzi aiwa hapana chakaipa. Tinouya ndo zvatakamirira ndo zvatakaisirwa pasi. Nemuprisi akadzidza kuti ndiri kunamata chinamato chinoisvitsa kuna Mwari. Murikunzwa? Muprisi auya pana akaita zvese. Tikati unodei? Zvikanzi handidi mari yemunhu. Kutenda kuri kwamuri imimi. Kana paine zvakufadzaiwo pabasa randinoita. Iri basa randiri kuita iservice inofanirwa kungoitirwa munhu wese. Andidzorera pekare pamashure paya pekuti vapristi vakanga vachingoita zvinhu zvese pasina chavanoda kumunhu. Vanhasi vakutotaura kuti paguva tinoda $50 kuuya kuzoita service vamwe wacho. Handizveni? Saka izvozvo zviri kuna Mwari here? Rachionai muAnglikeni ngau. Munhu anotadza here kubva kuRoma achienda kuAnglikeni? Pane basa raitwa irori. Hana vaatotora here apa vekuRoma. Saka ndinokutendai. Basa guru raitwa irori zvaita zvichitungamirirwa nemuridzi naMaria.
koma musati mapedzisa pedu pasendipo apa achimaona stendi Steven yauya yakapfeka kutsigira muromo wenyu because ini handisi kuda kutaura. Zvakaitwa futi pana Amoni chiri vanhu vakaparidza kuti taipiwa mavhu but wachibva waita isusu pasendipo tiri kunamata watungamiriri kwete Mwari. Ndo zvandiri kutsigira ndizvaka hachisina mufaro. Saka ndinotenda zvikuru izvi ndangoti ndiise pachena vanhu muzive manamatiro atiri kuita. Isusu hatisi kudenyepa. Isusu mapostori kuti tiri vamwe vanotaura kuti isusu tinomirira vedu chete. Handiti zvisiri izvo zvinoda Mwari. Munhu wese ngaangodiwa angoitirwa zvinhu zvese nevanhu vanoita zvinhu zvese. Muri kuona uyu hanzvadzi yangu uyu Maichinga pakasiye papi nepapi mbiri yake yakatenda muno Masosa nezvaanoita. Anoitira munhu wese paasvika anotozika mwanzi kana atouya akuita itaiwe izvozvo. Saka ndinokutendai nemashoko iwaya ndawanza kutaura zvisinei mateerero zvandandichitaura, asi ndinotenda zvikuru. Vana vangu tendai munokomborwa mugare zvakanaka. Ndatenda. Speech yakanaka, speech inotipa muono wezvaiitika, speech inotikurudzira, inotisimbisa. Kwanzi umwe akafa mukomana ane shamwari yake, achibva anzi nguva yemaspeech yasvika, box riri apo, zvikanzi neshamwari yake ina angoda kutaura chokwadi, shamwari yangu iyi ndokekutanga kuona yakarara iri 1, kureva kuti mukomana uyu mararamiro aiita anga asina kunaka. Vanohwisisa vatohwisisa. Saka murume uyu akanzi kwai ndokekutanga kumuona achirara ari saka pupurirwa zvakanaka zvechokwadi chaizvo. Pane pamwe pekuti vafundisi vanenge voda kungozovharidzira mararamiro atinoita ngachive chapupu chakanaka chekuti chero pazuva raunoinda, chero pakaita makore akawanda, vanhu vanokwanisa kurangarira mararamiro akanaka wakadii wakabata. Toenderera mberi. Sekuru wemunhu, sekuru Tarubva. Sekuru Tarubva. Tionane Mwari vachida. Tionane Mwari vachida. Tionane. Tionane Mwari vachida. Tionane. Tionane Mwari. Mwari vachida. Tionane Mwari vachida. Kwa Masosa tichaonana. Kana Maria vachida. Maria tichaonana. Kana Maria vachida. Chiwa tichaonana. Kana Maria vachida. Tionane Mwari vachida. Tionane. Tionane Mwari vachida. Tionane. Tionane Mwari. Mwari vachida. Tionane Mwari vachida. Pamusoro vanhu vaMwari nese, pamusoro imhuri yekwaMasosa, pamusoro kutotaura zvaMaria zvinonetsa. Ini ndikati ndakakura, tete wangu ndo wakatorwa nachisvino sekuru waMaria. Saka ndakakura mumusha muno sumukai tete, pane vamwe wedu asisiripo iye Maria namadhadhe. Awa maona tete awa ndo aiwe maforosi
ekutichengeta pamberi tichengeterwa mukicheni iri pamberi apo. Ndingangoti asiripo ndiye Maria, madhadhe nemuzukuru umwe anonzi Chingwe, ndizvo Abisha Chingwe naFatima taichengeterwa mukicheni iri pamusoro apo. Right, garai pasi. Saka taidya umwe chete, tichirara mugumbezi umwe chete kubvira sekurawo inini awa Abisha Chingwe mukicheni pamwe muhozu. Right. Maria zvataurwa namai zvezve ichokwadi. Tikazoti panguva yekuti munhu anoroorwa vanhu mukakura munema kuti mwaenda uku. Chinhu chakandifadza Maria pandisingakangana ndepekuti kuna baba wake Isaka akafira kuZambia. Maria akakwanisa kubva muno muZimbabwe kuenda kurufu rwababa mukuru kuZambia, akaenda nababa wake kuZambia kutoka Panama. Saka zvemhuri yake izvo kutozoiona ndichinzwa nevazukuru kuti wazukuru wauya watitoda kuisa matombo zvazodai. Zvinoreva kutoti Maria akazopfeka mwana wake nerudo rwekanga ainaro. Saka chandoda kuti mutitendere kunditendera kumweya waMaria wakaita kuenda kuZambia uko kundochema baba nekuuya nembatya dzababa kusvika dzigomusa munhu, mutitendere ipapo. Nemi mhuri yaMaria mukomborerwe naJehovha. Yapedza. hwakanaka hwakararamiwa nagogo vedu kuti vakanga vari munhu akanga achingorarama upenyu une memori yekuti akaita chakati nechakati chakanaka. Chakumbira zvakare timbosimbisa maspichi ambotaurwa sofa nemunyengetero, tichingotenda basa rose riri kubatwa, vari kubata basa, tichitenda zvakare neupenyu hwawakararama ngekuti apa tiri kucelebrate
haisi nguva yekuchema, yave nguva yekureflecta, tichidzokera masure tichidzidza nekuona mararamiro akaita gogo wedu kuti zvikwanise kuimbactawo nekuita kuti upenyu hwedu tikwanise kuraramawo zvakadii zvakanaka. Saka tichakumbira zvakare umwe akatisunungukira atinyengetere toendera mberi nemasipiri. Mumureverere Maria mai vedu, Maria mai vedu, mumureverere Maria mai vedu, mai Maria, mumureverere Maria amai vedu. Muzita raBaba neMwanakomana naMweya Musande. Tinokutendai Jehovha nenguva yamatisvitsa pamba paBaba naMai Masvosva, muchiziva iyo iprogramu iri pamberi pechigaro chedu, programu yeTombstone yaMaria. Tinokutendai nevakatenga dombo iroro, tanzwa kutendwa kwevakuwasha, tanzwa kutendwa kwemhuri yekwaMasvosva, tanzwa kutendwa kwevanasikana vakazvarwa naMaria. Tichitenda kuna mai vaMaria kuti makaita zvenyu mutsvene, makazvara mwari anonzi Maria, akakwanisa kuzvarawo mhuri dzake, akaita vazukuru vake vamurangarira zuva ranhasi. Tinotenda Mweya Mutsvene kuti dai wanga watizotisanganisa kuti tisave vachazoti huwi, tikope zvinokopeka. Tinotenda nezvataona pano paMasvosva, toisa mhuri yekwaMasvosva mukati memaoko enyu, vana mai Masvosva, vakunda vekwaMasvosva, vana baba Masvosva, kuti nairori dombo raMaria tibatane pamwe chete. Isu vemasangano akasiyana siyana tiri pano, tipewo ropafadzo nematsoka auya pano kuzosusikidza mweya waMaria. Muzita raBaba neMwanakomana naMweya Musande. Amen.